Kugadheni, kumunda nepamba zvinhu hazvina kugara zvakanaka. Saka kumunda pane mwana wamukoma Chimunyemba akauya kumunda apiwa namukoma, akazodisana nakomana apa arima dhundu rimwe raari kurima nemamwe ari kurima achiti ndakapiwa naamai. Saka amai tikavafonera, tikavabvunza, vakati handakumupa munda. Tokati muti wechimira. Tezvo vako yangu uzotora mari yako iyi, taura tinzwa. Takati mbomira pane noise. Kana makapanana munda apa, chimira tinenge tagadzirisana tega tega, tione zvakamira sei, tozokupa munda zviri pamutemo. Kana tisiri kupedza kurima kurima, ndobva aramba achirima munda medu. Ndobva tafonera amai, akati a inini handakumupa munda. Akauya achinda tumwa naatete achiti chiende munoona amai, kana matadzonzwana nevakomana, amai vanokupai munda iwo, ndowaridziwa munda. Ndobva tamusiya achirima. Saka izvozvi izvi ari kutorima izvozvi kumunda ikoko. Saka mukoma vakanetsana, vakomana varwisana varwisana, ndobva vasungisana vakomana kumadziva, polisi yemadziva. Bva yataurirana naye paukama hwedu, ndobva aramba, akati anga vasungwa vakandikuwadza, ndobva vaendeswa kukoti kuMount. Saka vatodzokera kaini kesi kukoti, vakanzi ngavadzoke musi wa 22 July. Nyaya iri kunetsa kunyanya. Dambudziko rikukonzereswa nokuda kwei? Zvinhu hazvinokuva zvakanaka kubva kumunda nokugadheni nepamba zvese. Iwe wati kudii? Ndikuti patiuya apa, ndiapa uyo. Ai. Apa apa mukoma wacho akasungisa komana, akaramba kuda. Mati ari kukonzeresa, ndiani ari kukonzeresa? Taurai wati wakukonzeresa. Azina kuuya wacho ndiari kukonzeresa nyaya iyi. Aiwa, pane wamati pane mumwe munhu Kuvesto Chimunyemba. Ari munomu? Ari. Chimunyemba. Ndiripo. Ndomwe kukonzeresa kanetsana. Ari kukonzeresa pakuita sei? Uyu tikamudzoma, tamudzoma kuti anorima apa pane noise. Ndobva kuna bamunini vana mukoma, ndobva ati ndakadzumira navo kumazvikanzi yorima, achiti kana wawana zvavanokuita undiudze, hapana anotonga inini kunze. Munda unoyu nezvese zviri panapa ndini ndinotonga. Saka tadaro payapa, mukoma wakaramba wakutoita nharo nesu pane zvese zvepamba ipapo, kubva kumombe, chii, zvese, ngoro. Ndiye vakazosvika pakunetsana navakomana, achivanyima ngoro yekuti vashandise. Saka akavasungisawo koti mumandaro. Tikati a nyaya iyi yanetsa. Takamboshedza vamwe tidziswe pane zvinhu zvatainetsana mumashiti, zvaramba. Tobva tatsvaga nyaya, pa taona kuti anyaya iri apa. Tafonera amai, amai akati aiwa, andakupa Chimunyemba munda. Munda iwo ndikutodzoka rima munda wavo. Ko chii manje kana zvakadai? So taona nyaya iri kuramba yakarema. Baba wenyu ndiani? Inoti Makwatsi. Ari kukutongai ndiani? Ndindaradhura. Jurai akasungwa izvo, ari kukutongai ndiani? Azofati tikatonzwa manje kuti vakasungwa, tatofona titonzwa kuti variko here. Iyo wazvinzwa zviviri? Ndiri kuziva. Ndianani wako? Ndana bamu baba. Saka imi pamukasungwa makasunungurwa? Chii chiri kunetsa? Tikanzi tidzoke 22 July. Makabhadhariswa, makaitwa, makazoita sei? Tibhadhire bail pokutanga. Patabhadhire bail, vakanzi tidzoke musi wa 23 June. Vatadzoka musi wa 23 June, vatangonzi mudzoke 22 July. Pamukashera zvinhu pokutanga, zvakashewa sei? Pakutangisisa chaipo chaipo paifanira kunge pakagova zvinhu zvese, mukoma ivava vakazorwisana vakomana, vakasumuka vakati hapana chinobvira nokuti amai asiri vapenyu. Amai venyu vamwe chete ivavo? Vakasiyana, ndarangana vakati vatatu. Saka vanhu vangu ana Amai venyu vapenyu inonzi amai vani? Ndaamai vamukuma maiguru vahosi. Saka ndo vari kunzi vakapa mukomana Chimunyemba munda. Saka tikavafonera, vakati handiramupa munda, ndakamuti chirima zvatakacheka mutsetse. Ari kutonga munda ari kuenda kuti ari kushamba? Vakatoenda kushamba nokurwara, pakatsva zuva zuva rapera. Saka zvina ari kushamba? Vari kushamba. Uyo ari kushamba ari kuti? Mukoma angotipindura kuti imimi chiita nyaya yacho, toona kuti inopera sei, totangira ipapo. Saka nokuremewa unovakomana nemhuri yavo kumbokuti anyaya iyi anogona kuisunungura kubva kwayawo kundichangamireka ndichide kunachangamira ndozva zvakamira sei. Unoti vangatibatsirawo sei. Naiwe iwe zvinhu zvainoti makagowa sei? Ndikubvunza ni. Saka simuka ndikutaura ndoda zvii zviri kuitika manje pamusha kana kuti Apa kubatsirwa. Unobatsirika sei? Ivava amai varipo ndoona sekuti dai vagona kuenzaniswa navo kuti chipari futi ichochi chinonga chingashande futi pakurwa kwavanoita nazvo. Asi baba varipo zvinonzi ndadhara. Zvazvinoita kumana pane ramunokiriyeta risingagadziriswi. Fako hosi inosiya iwe. Tagara tichizviona zvinhu zvese zviri kurarama. Hapana asingaziva Adhavi. Hapana asingaziva ini. Manzwa? Hapana asingaziva Ajulai. Why makati pakafomu pakanzi zvinhu kuti sei zvisina kubudirira? Ivava mukoma vazoenderana navakomana zvavachingora vambotaura kushauda vachingoa. Kuti amai vavo vapei? Vakafa. Ko vaisunga sei? Pakukura kwedu isusu tiri vadiki kwavari saka aingokura inonzi haa munhu ane nharo stereki saka haagoneki. Inini chaakatonditsikira mbeu dzangu kugadheni akandipisira huni dzangu dzandakatema achida kudzakanyarara. Saka azosvika kunetsana navakomana vanhu pakazovaona navakomana havati hamuna zvamunoita vakomana vabva vazorwisana navo vavasungisa. Izvo zvaro. Akasvika nesamuona Akatishaudha usiku. Ari kurima? Akasvika samuona Asara munhu ndiani? Paureni Makwati ari kusoko. Bhori mangwamudza akati uri. Paureni akati inogona kuitika mafaindi imboendai patikamuudza nyaya yechitanga akati imboendai kupolisi inogona kuitika mafaindi kuti kana yaramba mozondifonera kuti zvakamira sei. Saka azomufonera kuseni isa panamba dzake dzanzaa tafunga kuenda kwachangamire kuti yai yaramba yakugodhonza mazuva mukoma vakatengesa mombe yavo. Tangonzwa kuti mukoma atengesa mombe anotoenda kutenga ichi mapipi nemaloya kuti nyaya yenyu nemberi mimubharira. Apo tinoita sei mhuri idiki titsvage kubatsirika tati hande kwachangamire. Gore ndakayamba kwenyu makura zvakadini nemota ndichisvika pamba pako? Ini zvafoma maswera ndisi. Vaibikwa wawa so. Vaibikwa wawa. Ini ndada nemwana mumwe chete. Wenyu wanga achiri mupenyu? Ndada nemwana mumwe chete. Vakomana vakasati varwa. Iwe uri mwana waSamuel? Ndizvo. Usi uri kuenda kurima? Pamusoro. Nyaya yekuti ndikuenda kurima uku shuwa kurima kurima uku. Ndakapirwa nambuya. Ndo vakandipa vakati muzukuru aya madhunduru yangu enda woita shanda zvako. Bamini avo ndakatovaudza ndabvota kupirwa nabamini vari kupa mbuya wako vaikutuma iko? Ivavo amai vavo ivavo vari kusoma. Ndo vakati kumadhunduru yangu yai enda urima zvako muzukuru. Ndokurima kwandiri kuita. Alright, tingasingure tingangoda nosvika dzimwe nyaya. Zvandoda kukudza nyaya iyi 100% but now asati akushiya zvinhu zvese. Pane zvandoda kukudza izvi. Ava ngavadzokere kumba kwavo votanga vashedzana. Nonzwa? Vashedzana kusoma vogara pasi votaurirana. Ezvino aripo ndiEdmund. Ndovazvinzwa. But ndoziva kuti hazvishandi zvese zvakutaura izvi. But ngavatange vaita zvinhu. Because hapana ini ndagara naEdmund kubva ndiri mudiki kusvika ndichisvike pandasvika apa ndine zvakawanda zvandoziva mukurarama. Ende vese vakaita zvinhu zvavari wrong because vaifanira kunge vakatoshiya zvinhu. Because regai ndikukuudzai. Inini pandiri panapa chamunogona kugowa pandiri panapa kana ndafa yenu. Vazvinzwa? Property ndemhuri yangu. Munozoishiya pakati patokupa mhuri yangu. Kana ndine vakadzi vangu vachiri kwese vari kwenyu munongoshera pamhuri yangu iyoyo. Uzvinzwa? Saka nyaya iri apa munhu anoda kusheiwa. Zvinhu zvese pakati pakati zviri fair. But manje vana baba vatiri kuti ana baba manje hapana. Vanzwaka? Inyaya yekuti unoita kuti utoluta pamusoro pemwana. Ndopaya pamunonzwa ndinoita kunge ndiri kuvirima. Ndinoita kunge ndiri kutadza kutaura ndati kana umambo chaiwo chaiwo munongohuda but hauna direction. Chikonzero mangwana munhu anoshanda asingaruti zvinhu zvevanhu. Saka no, Shedza ari kusoma mogara pasi. Moshedza uyo ari panhina pamugagawo mogara pasi moshedza uyo ari kunhina kusango ramambo moita kana yatadzika mazvinzwa musatombononoka kana yatadzika maona kuti maita dare naiye uyo ari yako maita dare achiyaramba ndinongotuma defender navakomana vangu vonoshiya munda wacho zvese masimba racho ndinaro ndichaona kuti udharo ungachioneka sei nyaya yacho arikuita mupurisa wacho ndiyani nhasi anogona ndine pressure mangwana handikondine musipo munogona kuzondipa munogona kuwana mweya mundipa nyaya tsvaga kuti ndifamba sei no problem ko mombe dzese dzakadziri papaya dzakaenda mombe dzakazoti infection nechirwere dzasara shoma shoma dzikasara patikangonzwa ka information kazhinji kuno kune nyaya yamboitaurika taurika pamusoro kuno ndopakaya mudhara July nemumwe mukomana wakaya naye vaiti mukoma wedu wamukombo wataenda kugowa mombe akomana nemasimbi wagowa masimbi wagowa mombe wakati wani mombe muri vaviri gowani wani mombe muri vaviri gowani ndazosara nayo bva dzagowa dzikadaro mbiri dzanzosara dzemudanga dzikazorohwa nechirwere bva dzafa ndine urombo pasi pezuva saka itai kuti tiite zvamataura endai torana nayo mugara pasi iwewe isai musaite zvinhu zvinopa dambudziko mumba kana minda musina tsvaga kuti minda inowanika sei musafirire ndokona zvazvakuita ana baba vako vatova dambudziko mai mai so panofiwa kuda kwaizvozvo kana pafiwa hazvigadzirisi kana makuti amuti mambo atiregera asi hama yedu chaiche ndiri hama yenyu but kana muchiita zvisizvo ndobva pamuri handina kana basa neni asi ndikukuudzai chokwadi nekuti ndiri straight inokangani zvinhu zvandipamba pake paya ndaitopauya ini kudhara zvandotoziva kwete zvomufunza but makatotadza maifana makashiya pakati nepakati nyaya yekuluta muda kuba zvinhu zvevanhu Vanenge pabasa mudhara dhara vakatombouya pakangofa mudhara bwangoverenga mazuva mashoma mudhara kutora mombe yemusoro. Zvake chaizvo. Handisi kuvenga asi ndiri kutaura zvandoziva zvimwe zvacho handitombokuudzai because ndikataura munoti aakushamura aakutivenga ndoziva zvakawandisa. Ndakandikuudza zvakaitika pakafa penzura rimwe gore wanzwa pakauya furoko baba wagotika moyo zvikanzi kwaiko iko ndikuda kutora zvinhu zvezvipa zvipa baba wangu anga achiri penyu zvikanzi sira kuti zvinhu zvipa zvipa ndozvanenge ndozvakidho nachi naStephen zvakaitika tinoziva zvakawanda pana handidi kukuudzai tikataura munofamba mutaurei tiite timboitai zvokukama izvo imboitai kana zvatinetsa unodzoka bhegi varipa vanoya kwasheya zvese kana kune ari kuti ari kuramba vanotuma vanhu ndototuma vanhu nomasimba yakuita ende ndotobisira ndototuma defender pamadziro ndoyouya isheya but iwe siya murima munda wanisi tatara baba musoro zvino musoro izvo saka chiendai vanimboitai chiedzai kuti mugare pasi kana zvanetsa maona zvarema mudzoka kutuma vanhu.